please subscribe to Team Pagetto Films. Follow me then. Hey, kuna kune maprofita ari kubatsira. Urufanira kuyane mari yokaregera kamhepo dzisarira iwewe. Ito kurumbidza. Waraiti mwanangu.
Zvirikunzizwa namadzibaba kuti tikunde tirwisane nenyanga yakacherwa paruvanzi runori. Munhu panoda mvura yemunyanza asi munhu hamuna nyanza. Nyanza iri kuwanika kuMozambique, kuSouth Africa. Saka kuti kuendwe ende kuri kuendwa nanamadzibaba kwasaita 5. Anamadzibaba ava kuti vasvike ikoko zvakanaka vagwana pekurara nozvokudya. Mari inodiwa amai $400. Kuti mucheneswe pamwe vese vasiwe vakachena varura vamwe varurwa uyezve madzimai pazoita imwe nahuro yekuti mese mukada kusara mune mabhizinesi imuri mabhizinesiwoman mabhizinesimen panodiwa kuti ana madzibaba vaende kuijipita vonokutorere tsoka yamozisi. Mana wese yoyo anaya panapa woishamba woigeza ocheneswa usiwane ubusiness maari asi iyo yamareka amai madzibaba. Koma kwendo? Ndudo fonela mwana wangu nizoka apa. Ah, mukwasa ufone nyimburi baba. Oh, eh. Yatati titaura yetsoka inenge yabuda mari dza Rwanda ma 5000. Ndika pamukwirwa ndege. Eh, uya ka. Ah, ndigundwe. Handisika. Ndigundwe. Handigundwe nerima. Atosvika madzibaba. Ndigundwe. Yadai ndinga ndibheke 400 dziripo izvo zvofana dzikadzisa. Ah, alright. Ah, ndigundwe. Handigundwe. Hadigundwe nerima. Hadigundwe. Hadigundwe. Hadigundwe nerima. Hadigundwe. Hadigundwe. Hadigundwe nerima. Hadigundwe. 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 Hadigundwe nerima. Hadigundwe. Hadigundwe. Hadigundwe nerima. Oh my, oh my.